tofamba nawo. Uno kumagresa kuzotenga chuzi nemhaka yekuti vana havachina respect zvachose panyika yedu. Vasikana, vana vedu vechisikana vofamba vakashama. Kushama chaiko chaiko vachiita zvebhawa iro rirapeko. Kushama zvoti iwe mukadzi mukuru kuti ufambe mani unenge otosha. Ukangofamba pakangodai unoona havo vototorana kuita mukadzi nomurume. Ipapa pachira patei tichifamba napo. Ichi ndo chimwe chinhu chatati tichikumbira kuti dai zvagona kugadzirisiwa muno muMasvingo. Muno muMasvingo mashata dai tagona kurespekta zita rokuti Masvingo. Masvingo ndo Zimbabwe yacho. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akatanga iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Anditika saka gara wadzvanya subscribe button. Asi kana ungogara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rent. Zvamanje ndikufambira nyaya yanetsa mudunhu munharaunda yeMasvingo. Mawane taimboti kuHarare chete kuma-avenues ndekuchitungwisa chete kwachikwana kuElo muna First but zvaakuMasvingo Chihure Chipfambi oro toti chiko. Ndizoziva ngo handidi kutukwa nekushandisa mawedzi asiriwo, sandiri kuedza nepandogona napo kutaura mawedzi akanaka. Anasisi vedu anopa rudo, anasisi vedu anotengesa muviri. Pashata baba. But sine nyaya ndinayo zvamanje. We want to find out what's the reason, what's causing zvinhu zviri kuitika izvi kuti vanhu vakusvika pakutengesa high rate of sex workers yawanda ende zviri kutakeshera munharaunda dzakafanana naMasvingo, Beitbridge, Gweru, kwese. Chii chiri kumbokonzera? Panapa ndauti kuti ndiplay a video ndichikuratidzai madzimai achipopota kuti vana vofamba vakashama vasina kupfeka, uyezve vakabhadharwa vanogona kutongoitira bonde muSandline, muKoto, Muroad. Mawan chaiwo. Sezvamunongoziva kuti panapa chitubu tofamba nedingindira rekuti umbo evidence ndio tofamba nayo. Sanda ndoda ndikuratidze panapa tozokurukura kuti chingava chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vasvike pakutengesa mwiri yavo, rate yacho ikwire kudai so. Inzara here, inyaya yemazigi here, chii kushayikwa kwemabasa here, chii chiri kumbonyatsoitika. Mawan. Saka before I get into the story, I just want to say kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pasi apo. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo anditika. Saka rega tijambire muvideo tizvinzwire tega, musazotaura kuti ola anonyeba chichi aiwa isitofamba neumbowo baba. Umbo ndo watinofamba nawo. Uno kumagresa kuzotenga chuzi nemhaka yekuti vana havachina respect zvachose panyika yedu. Vasikana, vana vedu vechisikana vofamba vakashama. Kushama chaiko vachiita zvebhawa iro rirapeko.
kushama zvoti iwe mukadzi mukuru kuti ufambe mani unenge wotosha ukangofamba pakangodai unoona havo vototorana kuita mukadzi nomurume ipapa pachira patee tichifamba napo. Ichi ndo chimwe chinhu chataa tichikumbira kuti dai zvagona kugadzirisiwa muno muMasvingo mashata dai tagona kurispekta zita rokuti Masvingo ndo Zimbabwe yacho. Hanzi kuremekedza zita rekuti Masvingo, dzimba dzemabwe dziri muMasvingo. Pakashata mazvinzwirawo momzo achitaura hanzi ipapa pachena ipapa vakutoitana murume nemukadzi. Hakuna malojere. Hakunawo kana tumwe tudzimba twekungoti vanongopinda wongodaiso Muroad rakumana. Izvo zvine zvakunyanya. Rega tinzwa mwe wacho kuti vari kuzvifambisa sei. Usiku vasikana vari kufamba vakashama vanenge vakamonera mazambi kana kuti tau panongofurasha mota ndinomusa unoona vakashama asina kana chinhu vakunotoona pavata Muroad jaimu saka Masvingo makunyadzisa mufondesa zvatose endera muno ari maraundi mufa kusvika kanzo yativakira matunhusi kusvika kanzo yazogona kutitengesera dzimbatso ndichingovamo ndakakurira imomo ndaberekera vari imomo asi chifambi mwana wangu chaingovapo waziwa taitoenda kunotenga kubva tiri vasikana nyakusvika tazova maivo vakura tinda kunotenga mumagrosa ndo magrosa edu kwatotenga muriwo zvose zvinofanirwa kushandiswa mumba mukicheni kana kuti tichambotova nefamasi ukahwa musoro waitomanyira kutenga munoma ike zvino nyange ukashayiwa kenduro magesi aenda haupabudi vana vafamba nemabhodhi nependi apa vachiita zvinhu izvozvo pachena mukati mumucheto mamidhadhadha munoona vakatombundirana imomo ina handibudi kana 6 kangochaya handitengi kana murivo handiti ngatonokumbira pane kuziva hakumbudiki kunosvodesa totoshayiwa kuti vana vazukuru nokuti ndavambuya yake zviro vazukuru toputira paimanheri kuti vasaona zvinhu zvakashata kudero nyika yachinja handizvoti zvingaitwa sei. Masvingo yashatisiwa navana vedu. Hanzi nini handibudiko plus pane nyaya iri kutaurwa panapa hanzi kubva kudhara isu takakurira zvedu muMasvingo chifambi chaiveko. Hachifamba chinotanga nhasi chakatanga kare but rate yacho ende nemaitirwo azvo azvakuitwa manje ndo zvasvika panguva yakashata because zviri kunzi musend line mumugwagwa imomumu vanhu vakatongowirirana vakutoita madhiri vanhu vakatongonzwisisana vakutoita sei vakutodya bota pachena vana vari kufamba vakapfeka mabhodhi nemapendi vamwe vanenge vakamonera mazambia vakashama pakangoflashwa nemota wovhura kudai. Hanzi manhero haachafambika nevanyari kana chii chiri kuita kuti zvinhu zvisvike pakadai so chii chiri kumbonyatsoitika. Siya comment section utaure kuti inungo here dziri kuitika kuhanzvadzi dzedu kana kuti kushayikwa kwemabasa kana kuti inyaya yezigi handizozivo zvangu kuti zvakamira sei. But rate yacho ka ma1 I think I need to call mukoma Manasi Chibanda timbokurukura nenyaya iyi nekuti rate iri kufambwa nayo panyaya yechifambi ka yanyanya zvisingaite. Rega tipedzise kavhidhiyo tinzotaufanira mamomza kabereka vofamba vakashama ngatizvikoshese isu vanhu vechinhukadzi bhiri ngaribvagwe romunhukadzi haikona kuti ndinopfeka chinguo chinodai kana kushayiwa dhiresi ndongopfeka bhurugu ndotorana nomunhurume nebhoti apo pachena ndototogwa kuitwa munhukadzi kodo zvisadero. Masvingo ino ngatiikoshese uno kumagirisa kuzotenga chuzi mhaka yekuti vana havachina respekti zvachose panyika yedu. Hanzi ma16 years vana vadiki vari kuita zvinhu zvakadai so ndasarenda zvangu nini ndo clip ranga ndangoya naro ndikuratidze kuti zvinhu zvaoma munyika umu zvinhu zvashata. The rate of ma-sex workers yakwira zvisingaite. We don't know what's the problem and what's causing that. Saka ndichakumbirawo vane ruzivo vanokwanisa kutibatsira ndibatewo namba dzangu dziri pasi apa tokurukura nyaya idzi pachitubu tichionesana kuti zviri kumbofamba sei zvakamira sei why rate yakwira kusvika payasvika apa ende vana vari kutaurwa vazhinji vacho vana vane makore 16
vari under age. Ende iwo murume kana uchienda ikoko, chiko chinenge chambonyanyonetsa pakusvika pakuzonodaro. Mawana chairega ndiite plan ndifonere mukoma Manasi Chibanda one of these days kana nhasi time tokurukura nyaya idzi tionesana kuti zviri kufamba sei. But pakashata baba. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, root it's bye for now. But pakaiba. Mawana.